Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Olinda Chapel, UK based entrepreneur achituka seWicknel achiti zidumbu zenene. Go back kudzinza rako unodzidziswa respect kana kumasowe kune chiremerera. You don't disrespect someone older enough to be your father. Munhu anoita DNA test on his son sure dzakakwana here. I mean, it shows that you even doubt that your will can reach anyone whom you are a dako. Ndozvataurwa naOlinda Chapel. Anzi you are a dako. Aindirambere Olinda Chapel akati sekuru Nicholas Zakaraya, please send me the bill for your car mechanic. We love you so much. Saka apindira munoziva mega Wicknel nedzungu rake rekupaparika nemari dzaari kubira vanhu netimu yake varakashizani PF. Ari kungoita zvaanoda achitaura zvaanoda asinga respect nevanhu vahombe. Recently pane zvaataura achitaura achiti kumbira mota zvakanaka usandiudze nekuti ndoshandisa sei mari yangu, of which vaNicholas Zakaraya hapana zvanga vataura. Iye angomhanya bani iye seWicknel pamwe akupengeswa nemari yake. You will never know. Vamwe vanhu vadedzera kuti mari yeropa. Saka ndopapindira Olinda Chapel. Olinda Chapel adedzera kuti yowili kana iti yowili ari kudedzera kuti kanhu kaseWicknel zvaine zvidumbu kanenge kanotadza kupinda kachinoricha kuya. Saka seWicknel akaitisa mwana wake maDNA mukomana nekutanga achidhauta kuti pamwe kanhu kake kanosvika hereko kana kuti akasviki. Aenderera mberi Olinda Chapel aidedzera kuti sekuru Nicholas Zakaraya ndisenderei bill remota yenyu ndikugadzirire. So guys, handizivi kuti kudi asi Olinda Chapel ari kurova Wicknel ma10-0 20-0. Wicknel is nowhere to be found. Saka handizi guys not kudi because Olinda Chapel adedzera kuti iye uri dako, anziwa dako naOlinda Chapel. So guys, ndafane kuseka ndanakirwa zvangu nevazukuru vambuya ndavataura vakati aiwa Olinda Chapel ari kutaura chokwadi. Mukatarisa futi Wicknel akakumbirwa kuzi nditengerewo wheelchair nani naGreatman akaramba, hapana zvaakataura, haana kupindura. Akadzimara atengerwa nani naOlinda wheelchair yacho. So thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende